Dipendere ma MUTASA. Gibson noja ni. Kuindia. India. Gibson. Kondo wido. Okay. Damira pambe dipendere ma MUTASA. Damira pambe dipendere ma MUTASA. Yesu ndio chobani. Ndiye machabatwa nemo. Dikaje machabatwa nemo. Dikaje machabatwa nemo. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Tikisema kutsana. Ndakabva kwandinoshanda chida kuona kuti tikagadzira ere matombo ekuwana mbuya. Ndakasvika pamba pato nekebhini yako ndakatambirwa nayo mumba mangu mamakagara ndiyo nyaya ndinoshanda. Watini wakabva kwaunobva wosvika pamba pane kebhini mumba mako makazadzwa zvinhu. Makazadzwa zvinhu. Akaisa kebhini ndiyani? Ndoko. Pamusoro yemangu kunambotanga nevatongi vedare chizondipisa kwamunhu vandaikumbira kuti nditaure ini ndotaura zvii mundirekere ndinofana kuzokosha mashoko zvakaitika inini ndainochava kwamutaro then ndobva ndafunga kuti upenyu mutauni unenge wakuita sevamundinonzi ndikatuma maifana ndikati chienda kunotsvaga chi ekugara then vobva afamba kwange kuri kunana oktober kwange kuri kunana oktober then zvadaro akauya akawana nzvimbo kuna Victor Mkulu then tobva tazomuvha muri inini ndake ndikubata muri yakamuvha end December then ndobva ndabata nebasa ini ndakazosvika panzvimbo na mid February. Zvaitika kudaro nenyaya yekuti paakauya achitsvaga nzvimbo akaona kune nzvimbo yokuti imba yainge isina chinhu wobva ataurira nambuya ndokuwana kurenda pamba payo ndokugara zvakadaro ndokusvika nguva yekuti pandakasvika ndikataura naVictor kuti ngatiite sei ngatiende kunosvika kwaseBhwa kuti ndizikane kozi kuti ndigare ndisingazikani panapa zvinoita sei zvinonetsa. Takachava mukana pekutanga ita February then ndobva ndatsoka March same thing happened then ndobva ndati ndobva ndazotsoka muna May pandakatsoka kuna May ndobva ndati ngatiende kwaseBhwa akati ndikuya ndichikutora munhu anofamba nemoto ndichauya ndichikutora chinemira ndingofamba izvo hatina kuwana mukana iyoyo ndobva ndatsokera ndobva ndazotsoka muna July. Chakaitika ndechekuti zuva rekutanga patakasangana naMkoma Kiso ndakasangana naye ndichibuda pamba yaari kuti yange yakazara zvinhu tikapesana hatina kumhonosana takapesana. Mudzimai obva auya mudzimai paakada kupinda pamba mudzimai aibuda pamba iye achipinda vakakwesherana zvekuti mudzimai akasvika chindibvunza kuti murume asvika kuya ndiani handimuziki ndaona inini hana kune makosa anzi takwesherana ndichipinda pasoro mudzimai obva agezwa vaenda kutauni. Aenda kutauni Gibson akasvika pamba papa pakebhini akasvika achifamba akafamba ekutanga akatanga kutaura apinda pastage achifamba achienda achifamba zvekuratidza kuti ndiye akutsika ivhu rake obva afamba obva enda kukanzi ndiani akakutengesa repanapa ndoziziva ndiVictor ndikati zvechokwadi mudzimai wangu paakanditaurira paakawirira naye naVictor kukanzi chitosiya zvese zvauri kuita izvi usaite chinhu futi. Ndikati hongu nhasi paakasiya ndaita ndo zvandakamira ipa vadaro ndobva ndaita sekwabva ati garei obva kwafonera Victor obva uya tobva tagara pasi tiri mhuri tagara nemhuri yakwamukulu tobva tati tagara pasi kudaro kwakapiwa machances kuti vanhu vataura kudaro ndakapiwa inini time yangu kuti nditaura ndakavataurira ndikati inini kubva kwangu tulo chokusvika panapa inyaya yeupenyu wangu zvimingamini zvandakaita sei zvandakaibva ikoko and it was through kubasa kuti ndakaonesa kwanzi kuti ukurire pasi ukazviti zviri nani utsvage nzvimbo kuno kuZimbabwe ndiwo matsvakiro andakaita nzvimbo kuno ndaona nzvimbo kuno apa patakagara pasi handina kuvataurira nhoroondo yangu nanhasi kuti zvinhu zvakaitika but patakagara pasi papo ndakavataurira ndikati inini pane zvinhu mbiri dzandisingarwiri ivhu imo inini ndaikumbira kuti kana zvichivhira
ndipei mari yangu yandakabhadhara nditobva chero izvi mukandipa munditakura kozi mukandipa mari yangu musina kundipa mari yekutakura kozi ndakatakura zvinhu izvi kozi ndine zvinhu zvakawanda ndichibva kwamutara ndikati mukandipa mari yako kuti ndiende kunotenga stand haichakwani so imi munonditakura ende ndikavatora ndikuitere utsinye ndotsauka padhuze kuti mugone kunditakura muende kunondisiya uko inini ndiri munhu wemutema ndidi zvinhu zvenoisi vobva vadaro vakati oright tanzwa zvavataura tobva tagaravo tobva vati chiendai isusu tosara tichitaura tichakupa ichi indo zvakaitika pakazopedza mutauro wavo takataurirwa kuti tikuita sei tikupai nguva kusvikubva izvezvi kusvika muend october end october ndo patichauya takupai mari yenyu muchibva pano kwabva kwati last week tange tine ceremony tange tinayo nemuzimai mutaura taenda ukuku ndo kwakasara kushuya samoni yekuti tikudikana kwamari patakasvika musi weSaturday Sunday manheru ndo patakagamuchira chisemoni ndobva ndazoenda vani kwase ndikutaura kudariwo mambo ndakamira zvese kumba kwanga kuna toilet izvezvi ndakachera gombo retoilet takawana ndichirichera ndobva ndamira huku chaizvo hazina pekugara zvinogara chete zvokuti zvopinda pazasi pezgadheni randange ndakarima inini ndiri munhu anofarira kurima ndange ndarima gadheni iroro ndakasiya mombe dzikacha nanhasi mukatuma vanhu vese mabasa ndange ndada kuchera mugodi kozi inini ndiri munhu anofarira kushanda ese mabasa ndakabva ndobva ndatomira ipapo ndamirira kuti iye Gibson auye andipe mari yangu kozi handina pekuenda nesituation yandakabva ndakusha kuita ndakaprefera kuti zviri nditsvake nzvimbo kunoku kuti ndiwane kurarama kune chipisi ndashamisika ndakusheswa kunoku kuti ndine mhosva asi isu tange tawirirana kuti achandidzora mari yangu ndiende inini ivo vosara vachigadzira sei Gibson ari anofanira kudusira mari iwo akatengeserwa mabhiti handina kuti Gibson andidusire mari ivo vakati tichagara pasi semhuri so kuti ivo pavakagara pasi vakazotaurirana naVictor kuti Victor akaramba munhu zvakaita sei havana kuzoigara pasi kuti Gibson sungata makati chiine mari yekudusira mari ndakabvunza Victor zvawakatengesa panapa wakanga waudzana ndakakuita zvinhu zvangu ndega saka wakatengesa mari saka ndakatengesa 1000 towatazobvunza futi mangwana saka ndakatengesa 2000 zazvirini mari yawakapiwa iwewe inini handikwanisi kuti ndiidzorere nokuti handisini ndakabata mari iyo necho ndakati pamari iyoyo saka inini kuti ndidzorere mari iyo inini handikwanisi iwewe nemunhu wako muona kuti mabva pastand pano tine zvinhu zvedu zvatinonga tichida kuita pastand nekuti mukaona munhu akupindawo mune uchadhi mako achipaza kutotanga kutovhura uchadhi yatakasiya achitora zvidzere zvacho zvirimo kuita achigadzira maovhoni pendakauya kunhamo yasikuru wangu pamironga ndakaona vachikaradza zvidhimo saka takazoita inini shungu yekuti nditoendesa hangu nyaya yekwani kwamambo asina ndakataura kuti 3 months ndikakadza akwana mubvisa izvinhu zvenyu nemutsvaga kwekuita sei kwekuenda asi ndakaona kukontinya kuganya zvidhimo payadhi papa nekuchera kwangu wakuchera kwakanga wachitoisa gadheni kwacho ikoko kwakuine purogiramu yangu ndada kuita zvinhu zvangu kune dhemu nemugodhi utoripo uri mukati meyadhi chamichama hakusiri kumunda mukati meyadhi zvakaita muno munhu otondo wakapa inini titori noumhuri dziripo Victor asidainongotora temba iwe ndiwakapiwa kamari ndiwakatengesera ndio wakapiwa mari 2000 ndizvo chokwadi 2000 then uyu wati munomudzosera mari siritora nokuita takaita isusu pawakambouya Mkoma pawakapiwa notice panganzi 3 months elo hanzi kupera kwaOctober ndo pawachapiwa mari because we have to know makamutaura kuti end of October then the issue yako manje ndikuti uyu akuti ndam concerned zvekuti takawira kuti end of October stop any construction asi izvo zvazi paruka ndizvo takataura pakwakwayo ipapo hapana chavakazomboita ba ini ndinogara saka inini imimbango mirai ochi operations then uyu mukomana ane 2 options ichaenda kudzosera ichi mari yenyu kana kukutsvagirai pamwe alternative pasina pasina dispute ndipo ipapo ndakazokuona Saka ngepai uya
ini pandakatengesera ndipenda yakona baba ndakanzava ndo pavo potezwa ndarasa tafa iwo ukapatengesa majuwo zugari ndakawo kuno kwacho msiko inini ndiri kuti haifani kutorera time this thing because this is your baby inyaya yako anditi wakatengesa majuwo unokonza utashiri anditi saka nyaya ingoti kunde kuti the consensus yemhuri iri kuti pakuti dzosera munhu chei mari yake saka isi tiri kuti munhu ka anditi ichaida unomutsvagira chii alternative kana kudzosera mari yake by 30 October akusera mari ndini mari ndakashandisa kugadzira pamba pavo paurudi pamba pavo wakagadzira chii kugadzirisa imba kurinovheta imba paurudi pamba pavo kwazvo ndi ndakarinovheta imba iyoyo ndikaita zvese Samunobatsirana. saka zotanzi there's something chatikuandastia and it seems panenge patone rengo yeownership pamba pane rengo yeownership pamba because uyu kawo kana achirenovheta imba yeuyu asi uyu akasvika pamba he's not talking about marenovations yepamba he's talking about cabin. Why are you not talking about my renovations? Imba yakanovetwa imba yakangota kakupendwa peto asi iye atinopedza nguva imba yakaitwa kakupenda penda imi makapenda penda imba here makapenda penda imba here inini imba yanga yagara yakapendwa mati makapenda penda imba makasvika kakona imba yakapenda penda ndakasvika yakapendwa pedo asi imba makabvunza here kuti apenda imba ndiani iye ndiye akati ndindapenda mari ndatengesa izvo akati ndinda mari ndatengesa kuti ndiyapenda chi imba kubva mati chii ndikati waizopenda pange yakwira nditi imba yangu yangu haisiri yako imba yangu inoziva marongero andikuita zvinhu zvangu imimi makuti chii nemba yenyu yakapendwa although zvisiri pamuchii pamutemo mari yacho yaitombosviki 2000 yakapenda imba imi ndosaka tati mari yakapenda imi kufunga kwenyu mari otherwise pamwe igaba renhungi rependa ma20 liters aya kupenda chete chimwe chakaitwa kuti chii imba yacho nditori nayo mukaamangu chimwe chakaitika kuti chii besides kupenda hapana zvimwe zvakaitika ipapo taura chimwe chautora chii imba iyi zvanga iri imba iyi ndakazotomira kupedzisa tangira kubva kurufu kusvika zvimwe zvese izvi imba yanga ine macracks yanga ine mahwindo zvese zvino zvakapwanyika zvese ndakaita izvezvo ndikagadzirisa imba nova mapuranga amwe anga kupera kutoora ndikazviitisa ino toilet chaiyo chaiyo papasitorina ndikatocheresa gomba ndikatenga zvidhina nemari iyoyo ndikavakisa kubva pagomba apa kusvika pasilab kusvika pasilab kusvika pasilab anozotopedzisa nenyaya tora munhu ari padhuze ndeura ndimuri padhuze nepamoa makambosvikapo mukana mamirira pakaita wotoda munhu anoziva zvitiri kuda kubvunza varana kuti munhu azoti dzadzadzadza hatidiba toda munhu anoziva pamba pa munopaziva munopaziva zvapapari nezvapari zvapapari papakaita sei papapo zita papa vangu vagiwa masiri akaita sekuru wangu zvazviripo zvashata chiine chii kupenda penda yataurwa kotoilet yanga iri kwei toilet yakanga iri toilet yanga iri kwei here yanga iri macrake akagadzirwa zvisina kusvika pfungwa no it's okay kana what we can do we need to calculate tono kuti imimi munodzosa mari kuti awana ukwanisa kuona mari yao by no isusu we are not worried about that because hawana kuiunza kudaro kuti tikunesa mwenye yaona chi there is a family arrangement yekuti pamba ndipani iwo wanodi and the fact yekuti uyu ari kuacknowledge kuti uyu auya pamba pake uyu
inizwa kusiyana ndezvechii takatengesa pako watizise uyu ari kuti ipapo pandakatengesa baba wangu akasondipa but awa muri iri kudispita that no because patabvunza kuti ukatengesa mazoteerera kuma pandabvunza kuti ukatengesa zvoutengesa pako pakapiwa nababa wako iwo rinogara kupi mukomana ndichi ndiri kunogara kumusoro kumwe kwacho which means mukomana mapagara pasiri pake but chakaitika ndechekuti pano pagarisa isaida munhu wepaeri asikauyi panzvimbo apo uyu wakapedzisira kuuya pambariniyo dai yanga isiri rufu rwekwaminonga wakapedzisira kuuya pamushanini wakapedzisira kuya pane mazuva akati wani because zvinoziva zvinoita vanhu takuzviziva zvinoita vanhu zvinoita vanhu munhu aita 25 years asina kusvika pamba handiti aita 25 years asina kusvika pamba the moment panorakidza kuti pane zviri kuitika pane kashiri kanotofona kubva kuno kachitofona kwaruzi kumba kwa and because of that munhu anenge akuya every week so we are not worried about that because our issue yanga iri ownership we have discovered kuti pamba ndipani ndipako asi chatada kuita awawo they were misled handiti asi wamisleedwa ndobva kutorerwa futi chimari yani yawo handiti saisoti kuti nyaya ireruke kumunhu wese handiti imi sinzi pamba pari penyu handiti tatuma wakomana munokasangana mangwana chai endai ipapo netsoka ndinoda kuti moone madevelopments ese akaitwa anditowa neuyu tisanyeperwe nevanhu because hakuibvaziva ndapa pamira endai pamhiri moona kuti toilet tutawa nemukomana uyu yakawakwa here makreki akagadzirwa here mapuranga aruzi manyowani aripo here then from there tokasanga taa nefiga nawo yekuti figa yemaripairs imari yakati mari iyoyo yodzoswa back kune mukomana uyu awo chavari kudai mari yavo 2000 end of October because right now hatingakwanisi kutaura kuti uibvisa mari yakati zvosina uyu mari yakati because hatitoziva kuti chimbakaitwa already wari tui papo uya kutoramba kuti makliki akagadzirwa ari kutoramba futi hana munhu hatinoda kuenda pachi inspection iloko ngatiende paground tione zviri paground then we can make a decision isingati yes yes ndada kubva kuti oshati yangu yakati straight kokugara kwari kuita ipapo apo mari yacho inobhadharwa ndiya uyu panga arikugara pamba penyu mamurubhadhara uyu paanga achigara pamba penyu mamuchibhadhara here pamusoro yechangamiro ndandisingamubhadhari reason nenhawe kudai baba papa ari pangu waigara kuzambia nababa saka wakanga wakura baba wabva kuzambia wanga wasina kwekusvikira ini ndikati baba iza musina kwekusvikira chigare pamba apa nechinamaingi asi pamba ngepani ngepangu ndikatoaudzawo ndikati wese anenge akura anofanira kuziva kuti anoenda kwake kwekuwaka noti payadhimi saka you are telling me kuti baba anga asina stand anga asina stand ndine stand ini saka iwe wakanga kutowachengetawo ndakutowachengetawo pamba ipapa ukaenda kuzambia wachibve kana wangu wasina stand kuzoti wanga wachibvika handizivi asi baba mutasa ndakasiwa ndiri mucheche ndichikambaira toda umwe toda unoziva history yacho so that patode imwe nyaya chandoziva ndekuti ava vachienda kuzambia wega mapota pamusoro ndozinoirunguru pakaenda ava kuzambia pakaenda baba vakomana va kuzambia aigarira vakaenda baba wa kuzambia baba wakasosiwa NUTASA mai wava vagara baba ava wakamitisa bamai ava asati aenda kuzambia aigararipi abenongo waigara vati tasikatobwazi angari pangudira angari panguda wegiramu yadi mangu waigara imichigara pazamuzoziagara wegiramu yadi mangu wangu
waigara vyadimani pawaigara pachiri ndepani apapo apapo izvozvi ndepani pawaigara ipapo zvinezvi baba lipo pakazopuwa sekuru chafa kaziwe kugara pana sekuti mauda kuzinga ndati baba vavo ava wasati waenda kuZambia aigarepi mukataura aigara kuti aigara mustendi mani aigara mustendi menyuka mini kuti stendi yake iri mustendi menyu chikumirai uruseke ipapo ndimi munelendevana ndimi munelendevana imimi ndimi munelendevana saka azopozo aiwa awo makawapa ko awa wapi awa awela awa awa bwana mwenye ndatistendi yawo awa iri kubi awa murasana ipo bagara boge aiwa ndosamutora mukuda kutora baba makundiburisira kuti another direction embo yemakundiburisira yayekuti wana awa nepane uyu pane joint ownership yemhuri iyi nemhuri iyi baba iwanika baba iwanika baba iwanika saka nababa arikugara pawaigara saka sei muri those they are also entitled labor ndwana mkubira ndwana mkubira ndirakidzei pawo kwa mkubi itaure gare pasi bambo yes ini ndonzi Elizabeth Mbirikira ni mkudu ini pamusha paigara baba wedu vaigara mumusha mumwe chete nanambuya mbuya mkudu mwakuru vainge ingori family yese yakatenderedza tichigarawo ipapo isusu vona sekuru vachizogara vachizoendawo pastendi yavo iyo iri kunzi ndiyo yaGibson iyi baba vane stendi yavo kwakanzi kwakapiwa wiri mwana mukoma uyu mwana wababa wedu isusu pawakagara kuZambia saka vane stendi iriko iri kuseri asi haisi kure nekubva pamba pasekuru pastendi pawo panani izvozvo stendi iyoyo yakanzi pana ndeyawiri asi hapana kuita sei wiri akambovaka hapana munhu izwai stendi haiite yawiri ba kana paine wana wakomana 4 inokozi ndeyawiri seiko iyo iri yemhuri yekuzambia panozi pamuzambia ndoda pastendi panozi pamuzambia asi yanga isiri stendi yamuzambia yanga iri stendi yamai wedu isusu yanga iri stendi yamai wenyu imimi saka tivanati pastendi yamai wenyu imimi muzambia yakapiwa papi muzambia mwana wamai wenyu haasi mwana wamai wenyu ere muzambia ndati muzambia asi mwana wamai wenyu hatutaura mukadziba kutaura murume baba wake uyu ndo baba wedu saka kuti baba wavo imimi murana maikuru murana maikuru ko stendi yamai nini iripi mainini wangu vasina stendi wanga vachigara kuZambia vachibva vanga vanemba yavo kuZambia nababa vachibva vabva kuZambia vachiuya kunoku vasvika kunoku vanganga vasina pekusvikira ndobva vangonzichi baba hatingagoni kukudzinga kuti titi baba hapana pekugara iyo imba iyi iripo saka baba imimi chigosanogara makutondipa imwe picture but you are now giving me another picture because you can't tell me mimi wana imimi kuti munotaura kuti baba mai wenyu ane pekugara saka mai wenyu akavakirwa nanini saka mai wenyu papa mkudu maakavaka ngapa angavakwa nani amai vangu wakapiwa vanga vari pamusha pavo mai apiwi stendi anogona kuramba
Is why don't try to be very protective. And so, because to me it doesn't make any sense. Baba when you can get wakazi two, and it means Baba pani pangaruka. I to wakazi two as the paruka. You can't tell me Baba no wakazi two. Is I know wakazi two. What it does, my paruka. Baba to do. Baba for Zambia. What you mean? Ruti. Maya kafa. Wanga vasingachatogari mushama mukuru. Stendi yavo ndiyo yakapati yababa yacho iyoyo ndiyo yandikutaura kuti ndiyo pakanzi panofanirwa kuva kani mukoma wa Victor. Ko Victor. Inini handizivi because ko hamngati pano 4 boys. Moti one ndiye anowaka. Ko wamwe 3. Zambia. Wendo Zambia. Ndo mchako. No, izweka. Izwaizo ndo. Ndoda chokwadi. Muruza ndo. Taura chokwadi. Andona Victor waka mkati. Don't make up stories. Taura chokwadi. Kwese ndio mata za kuvunza. Yanata za kupindura. Tati baba wana Victor achienda ku Zambia. Aigaripi mata za kupindura. Ndikataura. Izvo right now maakutaura kuti pamutatu gara namai izvozvi pana Victor pacho paatengesa ndipo taigara tese. Aiwa, andizvo zvandataura. Ndati papane musha mukuru. Ini chandisina pamusha mukuru apa pakati pasekuru apana sekuru awanana baba. Mutaura zvakasiyana nehanzvadzi yenyu kana. Hanzvadzi yenyu yacho yakazwira muZambia tsitsi vakabva kuZambia kuza akasina pekugara. Vakamuti garai mumba muno kana vakomana mazokura umwe naumwe ngaende kwake. Handizvo zvataura here. Saka muruti ingerestand ya baba ke ingerestand ya baba wao saka sei muti stand ya sekuru wa Victor ka ndio stand ya sekuru wa Bright saka sei muti stand ya sekuru ya Bright gara pa stand gara chibutara uti tinofunga inini ndakayo kugara uzima ndi mwana mduku anditi tichisvika ndakanzi takaudzwa tese kusvikira apa ndepani nepa baba wangu Gibson Mukudu baba wangu inainzi Edward Mukudu anditi ndope ndakakurira kubva anofunga ndine 9 to 8 years and now I'm 34 ndope ndakakurira pamba ipo baba asati afa ndine togara na baba ino ndine nyakugara na baba wedu tese tete na Mkoma anditi akandipowo akanditi kana ukazofunga ukuwakawo wazita mari muzi wako uchi kuzasi uku kune demo and ndofunga makore ese ndope ndaitorima ini nemuri yangu ndakazopa ava ndope ndaitorima kana ukabvunza ndara ndozviziva rapo ndope ndaitorima ipapo pandazovakawo kaimba kangu nechekusoro kwemunda handiti saka ini ndikona pane nyaya kuti kana wakabva kuZambia wane ma 3 years 4 years usually right now is 34 ari kugara pasame sponsor only for you to come and tell them kuti apasi penyu when he has been there for 34 years na baba wake akafira ari baba ena baba wake ipapo then nhasi unomotanga kuti apasi baba wake. What do you mean? Ko baba wemugara papa igara iye wavo muri na baba ipapo waigara pachiti ndepani. Musoro imamo. Yes. Kuzangu andinoita iri pamusha panogara mukomana uya muzi Gibson. Mumusha medu wasara mukuru ndibenjuyo. Kozi awana handiti. Sekuru Mukudu aizi Gibson Mukudu ndiye akanga ine imba iyoyi. Musha iwoyo aizi Gibson Mukudu. Aine mudzimai wake aizi Constance Milonga. Milonga uyo akanga asina mwana. Handiti. Saka baba Gibson akadini akanga ashaya mwana handiti vakasvaga imba yekudanga mvura chinyautsonzi kuchinyautsonzi kuyoko kwakabva kwanzi ini ndozi Ozias ini Gibson Mukudu baba mini wangu akabva atsvaga imba yake kuchinyautsonzi ndo kwatakagara inini Ozias na Constance Milonga na Monica sikana wangu anonzi Monica
vatagara kudanga mvura. So zvanzi Gibson ane umwe mwana wake muzukuru waZengeni anozi Edward Mkudu. Edward uya ndobva adini ndobva auya tobva tagara tise kupi kudanga mvura. Ini ndatogara pamwe ndinotanga asina mwana akati uzesi ndakumutorawo kuti aitoshi mwana wangu sezvo tisinawo mwana mukoma handiti tagara mukoma idho takabva atanga kudini kusenzwa mamutare tichigara kudanga mvura kwabva kwabuda nyaya dzekuenda kupi kuZambia. Edward kuZambia, mukoma wiri kuZambia, mukoma Philip kuZambia, kwabva waenda kuZambia wakomana handiti wariko mukoma Edward anga ino mukadzi akanyenga kuno baba weuyu maiwe uyu handitika maiwe anga ine uyu musikana naye nomukomana akashaya aizi chaka handiti maini ndikoni mukadzi wabamnini wangu akasina mwana wedu ndokuti iwe Gibson noti wakapiwa zani lemurume wangu handinawo mwana ini ndiwe unozogara papi pamba panapa ndakukusira chi musha uno ndobva mukoma idhota azobva wake kuZambia mai uyo akazombogarawo Edward ungauya hangauyi Edward ungauya hawi mukoma idhota arora kupi kuZambia mai uyuyu nawawabvani ndobva waenda asi Gibson akaramba aripo pambanani namai Mukoni mirongo yayo akazofawo Gibson yabva sara aripo Gibson ndozonotsvagwa basa rake kupi kwarari achipota achimboya kumusha zvokuti Gibson akaya pamirongo akambouya before papa kwa mirongo vaishumba zvakanaka mafwangu panoda kubvunza ndepekuti avo pawakabva kuZambia panarration yemapo muri kuratidza kuti vanhu vakabva kuZambia vanobva vambogara pakabva kumaita kuZambia akabva azi uyu baba sanogara iyo apa nokuti hamuna chi pasekuru baba wavo That statement is wrong. Very wrong. Because Murutora Panama, Murutora Papa Gawana, Papa Gawana Gibson, and Musha was a good. And Musha was a good. So then why do you say why do you say Edward? An entitlement for Babani Manandia. Mwana wasikwa wasita uyakati uyakauya handiti akasvika akagara mababa wake ndimunumhanya seko koimba yekusinya usinziri yakazotengeswa bamini wakatengesa yakatengeswa nani naye sekuru but kamaiti muna wayama problem is imi muri pana vanditi mwana wenyu angarwisana here imimi nesitendi yababa wenyu ownership ndozvakubvunisa vanofata watosheka nzvimbo yakasona saka Gibson watosheya It's not nesolution. Muona zvamunoita zvamunotaura munomu zvinoshepa futi marelations enyu newana wakunze. Kana wana wamangwana wakubuda kunze vasingakurespectingi musazoshamisike nazvo because ndimi mukutanga kuwaramba. Because muta ungaizivi kuti kuzvarwa kuZambia idambudziko. Zvakaita kuti wana hawasiri kwamukuti nekuti wakazvarwa Zambia. Ndakasara ari munde mwaneche. Vakatoshawa vitani bake simbani bake. Hanotorwa simba izvo izvo Pamusha mutaura. Munozazambidza kuti Pamusha. Pambo zvandikutaura. Kana wamwe wana wese warozi ngatsvake kugara. Handiti mwana wese ngatsvake kugara. Munozwa izvi zvese zvamutaura yese. Izvi zvese zvamutaura yese. Because mukomana mazwa pataura kuti pakafa sekuru angani makore mangani. Gibson angani makore mangani pakafa sekuru. Ndandali mangana ndandatorora. Angani makore mangani. Ndandatorora achatozi ndandali. Asi baba wako anga aripo here. Akatanga kufa ndiani sekuru na baba? Sekuru tu akatanga. Sekuru ndiye akatanga. Which means wamakasara naye ndiani?
wakasara naye ndiani? watakasara naye ndibaba ndipo wakazouya. Aiwa, izvazvo ndati wamakasara naye ndibaba handiti. Saka iwe kuizwa kutaura kuti wanga uri kutaurira baba wako iwewe zvekuita pamba baba wake pamusoro changamira answer a simple question that uruti here iwewe wanga uri kutaurira baba wako iwewe zvekuita pamba baba wake. Because that property is you are not a beneficiary of that. You are not a beneficiary of that. It's why guys ndiye beneficiary weestate ya baba wake. Baba wenyu anditi ndiye beneficiary weestate ya baba wake, direct beneficiary weestate ya baba wake. Then iwewe you come and stand here kuti baba wangu ndakamukuti chimbogara unapogara muimba ya baba wake nekuti une zita rababa rasekuru uchitaura baba wako iwewe direct baba wake kumutaura iwe kuti azi chambokupa kugara. Guys, let's be practical. Let's be African. Let's be African. Let's be African. Watu washe zvakasiyana sekuru kuti uyu akati kwapake peugaraka uyu simba uyu aripake peugaraka uyu aripake peugaraka handiti asi pazotengeserwa avachi ngiringeni nzvimbo yayo uyu asi saka avanhu ngavadzosere mari yeni yeava zvatopera avo tizogara zvakadini zvakanaka mushamiri nokuti zvinhu zvamukoma wangu nasikuru wangu tingori nazvo pana akataura asi apa pazopinda iyi ndeyekuti tidzosere avanchi kuti patipedza kutaura isu toda bamboshuma sarambai makamira titaurirane isu toda kuita zvinhu zvinovaka ukama noti zvinoputsa chii munozwa ndopatoda isu kuti isu ngatite solution inobatanidza chii family noti inopwanya chii inopwanya family. Saka isu tiri zvakaitwa zviri wrong zvekutengesa chii stand but patisiri kuwirirana ndepekuti ava vana ava hawana chekuita nepamusha kana muntu anacho ndopatotaura kuti tichitese because uyu mwana yataura kuti kubva ndakabva kuZambia ndine 3 years izvizvi I'm 34 years ndichigara papi ipapo mozomutaura after 31 years kuti panapa pasi papo bako guys let's be fair. Pamusha mama iwe uri kudzinga dzikita iri pamusha pamusoro changamira kudzinga iri wana dzikita pamusha kuti kana mimuruti was statement yematauraka yekuti Victor akapenda imba yangu nejuzi ye1 kaba it means kuti you are giving yourself total ownership yemusha. You are giving yourself total ownership yemusha yekuti Victor uyu haakwanisi kutopenda imba because yese yake ndiyako ndozvauza kutaurira. Saka ndozvinobvunza nababao kuti iwewe uri kuti Victor ngaabvire pamba. Victor ane pake paakatowaka mumuyadhimomo handisi kuti Victor abve pamba baba Victor anditone munin'ina wangu atori nepake paakadini paakawaka uko akazondotengesera awawo ndiko tapesana ipapa prazi pamusoro yechangamira imba yadhiyo yakanga yatengesa ndikatenga ndimini nasekuru wakanga watengesa yadhiyo ndikabhadhara mari yacho ndipinda nayabhadhara ishe wachiripo zokura statement yako musha wakanga wambotengeswa nasekuru nasekuru Gibson akatengesa kunani akatengesa kuna Nziriwishi iwe voita sei inini ndibva ndazviramba ndikati sekuru hazviiti izvo wangu wachirwara vandadzorera mari handisi so iwe pakadzorera mari ndo pane dambudziko chakakupa wakazvipa izwa bambo wakutaura chokwadi pano vazotaura kare tatopedza kudhara muri patotopedzera kuva bambo nyaya yenyu iri pekuti sekuru wakanga watengesa musha wavo
ngati patadzoka kumashure, let's rewind. Tinataura zvese zvamamutaura zviya izvi zvokuti sekuru akasiya kutaurira kunyepa manyepwesa. Saka ngatimboclear zvese zvazvanyorwa zvese kuti manyepwa mamutaura ese manyepo mauta akataura chokwadi. Chokwadi ndechekuti nyaya yakatangira pekuti sekuru zvakanga atengesa musha wake, it simply means sekuru anopa munhu musha wake. Because sekuru akanga atengesa musha wake. Ibibi Ruishi angatengesa kuna sekuru mabata sviti ndo babadzosera mari ya Ruishi. Saka pakudzosera mari ya Ruishi ndo pakazvipa ownership yekuti ndini ndabhadhara papangu nekuti ndini ndadzosera mari ya Ruishi. But now the question yochiuya kuti pawakadzosera mari ya Ruishi, was it a family decision kana kuti a personal decision? Because if it was a family decision, then it means that everyone was supposed to contribute towards that. But if it was a personal decision, and it then meant that mushawa wani wako zvakafanira kuti utaura kuti wakatenga iwewe kubva kuna Ruishi, musha wangu usiri webani wekwamukuru. Family munozviziva here kuti ndeba Ruishi akatomba patenga. Saka wakazogara pasi zvikanzi hazviitiba pachina sabhuku mberi zvikanzi hazviitiba kuti musha utengeswe ngadzorwe mari yake, vadzorerwa mari yake. Saka izvaizvo ndo patikubvunza sambu kuti pakadzorerwa mari kuti musha uite we-individual here kana kuti uite wemhuri. Chakaitika ndechekuti pakubhadhara kwakaitwa mari yacho wakomana uyu Gibson uyu neuyu Eliza naChaka anga asati afa. Chaka ndiye ngari mukuru oyagive Eliza ozoya Gibson. Chaka asati afa pakatengeswa kuna Ruishi ndo pakabva padi wabva wati aiwa hazvichaiti mushandi ndewedu vawakontribhuta mari yavo avo vanavo vawatenga musha uya kudzorera mari munhu iya Ruishi vadi vabva vadzokera. Mudhara anga asikachabhoye kunokanga ugara kudanga mvura anazomugara auya kunokuza anga rutoziva kuti pamba hapasichi ndakatengesa. Saka mushabva wangosara uri wani. Saka nyaya irinyanya kudetsa apa ndeyekuti uyu Changamire uyu ari kuona musha wacho wese wapera kuiswa masitendi amwe awanda muyadhi macho futi pamusoro pekuti uyu akati agara henyu. Saka uyu Victor ane pake paakatopuwa paakawaka, uyu Simba ane pake paakawaka. Saka uyu akutoto saka vimakutengesa futi bambo akumbanaka zvamunoziva taurai zvamusingazivi musataura munozwa varume. Alright, naive akapa Victor parugandia aritaura kuvana baba panzvimbo yako iyi pasitendi yako andikoti stendi yako. Saka ndikubvunza kuti akapa Victor pamuri kuti imimi Victor ane pake paakapiwa akapa Victor ndiani? Because yawakatenga kuna Ruishi. handina kutaura paya ndiwe here wakapa Victor because kune zvese zvamutaura muritaura kuti ona wemusha uyu akaita repossess musha kubva kuna Ruishi ndiwe. Asi iwe kuti ndiwo uri kutaura kuti Victor ane pake paakapiwa, meaning kuti hausiwe wakamupa umwe munhu akamupa. Ndiwo tobvunza kuti akapa Victor paakagara izvozvo ndiani? Without your authority, the owner. handisuzoti ndiye wandiona apa ndakatongoona waka Victor wacho zvawamuona hapo pane zvakataura ndakuti hakunini saka ndichachigara chimwe chechipiri nyaya yanaruishi inini naruishi naSerina naBenji titori nehondo dzomukona rupenyu hwakadaizvo wekwamukudwa vari kukanira kasitendi kevu koshopu iri apa pamanika bridge koiri kujeni kokudanga mvura kuold kitchen koseving station iri apa pekuti tichichibva mudanga mvura tichipinda kudai pamakuwa pake ndezvani inini ndiri mwana wepamukuru
Zita randakapiwa kuti ndi mwana mkudu na uyu mai mkudu anga asina mwana ngere kuti sipiwe. Saka baba wangu asisina mari yekudzidzisa. Ndakadzidziswa kusenda Galatians kusvika 1974. Leo kwa mkudu. Handizve. Mukoma handizve. Mukoma dondororo handizve. Vane property yakakwana vanhu kwa mkudu wakunetsana nemwana wamumba mawo odrokishe ndirudyiwa nani. Inini ndinotozwi ndinofanirwa kudakaterwa nekumufudzi wakanaka kwange ngendizvo. Udanga mvura ndii. Wachitoti chidosi piwe ngauye kuno vatore property ini ndakasha patoneka Austin kamotikari kakadai kaweke white mumba iyoyo haisi kugarwa changamiri ndiri kutaura nenyaya kwa mkudu kuti zvakamira sei. Inini naRuizi takati atine maseya edu tatine maseya naRuizi mukoma vanozviziva mukoma dhondororo unozviziva kuti Chido naRuizi naSerina naBenji taifanirwa kuva tine seya mangu. Andingamuona ndosaka ndatoda kukuitai sei garai pasi. Why ndoti garai pasi? Gadzirisai chinhu muri mumba chimire zvakadii because mafaitsi hayadi haperi bani mafaitsi hayadi haperi bani kana saka manejwa zviri pro andingamutora zvanduzo because uyu rutauro ndakatenga ndipangu asi uona mustendi make makatenga mane munhu anditi tobvunzwa takaisa munhu ndiani uti handimuzivi wakamusiyirei arimo hapana. It doesn't add up. Mumutauro vati wakakombenzeta hanzazi nachaka asi uyo wakuti nachaka kudzosera Ruizi mari kuti azuti Ruizi adzosere mari uyu nachaka uyu wakabatanidza mari kutodzoserei but ndikutika kwese ndete kuti tichatekubvunza tati saka imi kana muchiziva zvana izvi zvekudzoserana mari sei musiri kuziva kuti akazopa Victor paari kugara pamunoti imi Victor ndepake paakapiwa ndiani akapa Victor. Hatina problem naVictor nadokwa mukuru wese. Tine problem nevanhu vakatengeserwa vaona mari dzavo kuti there is a problem samkuru chamusiri kutoonaka uyu utori nani uyu because mukamudzosera mari yake uyu aribva aenda asi hamuna kusorovha nyaya yaVictor naBright. Aiwazve haitosorovheki because matoona mwana wachema uyu wacheme uyu wachema because mamuramba pamberi pedare ndakutaura enda kutarepo guys itai zvinhu zvekuti kana mabuda munomboresana uvi sakaita munhu munozva munotaura muno handiti zvichaita kuti panze apo musamboresana which is not necessary. Ndosaka tati iyi yava yatopera kudaro October 30 October Victor by 30 October avo munofanira kumadzosera chii mari yavo or alternative chii yekuti waende mudii kugara ndio solution itatopa kupi asi patanga takuzotanga kunetsa yanga yanyaya yani yaVictor nani namukoma wake ndiani Gibson anditi kuti uyu uruti mari yandakatengesa uku ndiyo ndakapinda nayo imba ndikagadzira makreki ndikadai ndikagadzira toilet ndikadai uyu mukoma Gibson uti zvakadaro apadii hapana. Saka nyaya yapo yekuti uya kuti handidzoseri mari ba yandakaisa ndega ini ndakashandisa mari yacho kugadzirisa chii musha yamukoma Gibson ngawaisawo chii yawo mari yatakaisa pamba pavo iuyo apa ini ndowedzera todzosera muchii mari yako ndopasazoti chii tichatumawo mukomana musechingani mangwani wauye waone kuti zveshuwa zvotaura kuti mukomana kuti ndakaita chakachakacho zviripo here zvakaitwa here kana zvakaitwa zvokostiwa kuoneka kuti chii imari then totaura bambo Gibson zvinhu zvakaitwawo neumwe mukamupawo mari yakati mudei mari idzokere kumunhu chii why
bazwa mambo asi kuda kuti uyu ari kuziva kuti takakwamba kuti hatimudi tinomuda zvokuti mukomana kuita mwana wedu hatinofa takamurasa asi murakidzei nekumupawo munda unomuda tinomupa tatopedza nyaya yatopera asi ndoti pamuri kudzoka kwaurasa mukuru endai mugare pasi semhuri clarify this issue yesterday gadzirisai chii because mangwana zvichaitika muziva kuti chii handikauya kutoona kuti munhu Victor pari kuwaka handiti ndakaumba handiti asi ari ndini muridzi wechii muona zvinhu zvautaretete kuti nyaya inofanira kudii inofanira kugadziriswa because mangwana nyaya ichadii ichauya futi nyaya iyoyo ya Gibson nani na Victor kuti Victor ibva papi pano gadzirisa ichi pamusoro andinomanzwa Gibson achiti akanyarara aona kuti munin'ina awo akanechepamusoro ndobva angonyarara akati handingaite sei handingamubvisi zvakafanana nekuna mai atingabvisi mai mumba nokuti ndamai wedu saka Victor akawaka pamusoro Simba akawaka pamwe pacho izvai pane point yangu iri kwekuti 1 mubvunzo wekutanga chiri kupa Victor chiwindi chekuwaka muyadhisiri yake chii question number chii 1 chiri kuti Victor awaka mustendi isiri yake muridzi westendi wonyarara chii question number chii 2 ndopandati uya question number 3 which is very critical stendi iri kutaurwa nezvayo ndeyani nibvunzo iyoyo mungaipindura muri 3 matosoro zvapo promise Luiza ngakatenga pese pese right saka ndicheni togare pasi tigatsinya iyo asi 30 October kuenda kwataita asi kana mafunga otherwise you can still come back tozwa nemawirana kuti chipa munga basi and then